nyika yedu yeZimbabwe kagaizika ine vanhu vayo andi chandodira muno muZimbabwe ka ndechekuti every time and again pane chimwe chinhu chinochitotrenda, pane vanhu vanenge vachitotrenda panguva zvenguva iyoyo handiti, kana kuti zvewiki iroro kana zvemwedzi iwowo, zvichidhipenda nekuti iwe waitei chingaita kuti unge uri unolasta mumastreets esocial media handiti. So nhasi pane zvakaitika paholiday yatichangobva kudarika iyi, aiwa yandiroda kuti zvandiroda kuti ndinge ndiri ndinokuradzai nekuzivisai ndauya neumbowo wezvakaitika paholiday apa. Asi chekutanga nchitoti makadii mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndonzi Uncle Saint Achia, hanzvadzi chamai venyu, chigotwe mubaba namama venyu, imimi anditi aiwa ndichida kutendai nesapoti yamunotipa pano paSaint TV basa richienda mberi. Ndoda kumbokuudzaiwo kana kuratidzai zvakaitika kuDefense Force Day handiti, kuzuva remauto handiti, zuva remasecurity forces edu emuZimbabwe. Aiwa kwakanga kuchinakidza, kwakanga kuchiitirwa mabiko kana mhemberero dzezuva iri, uko kwakanga kwaungana vanhu thousands and thousands of people vakanga vakaungana muRufaro Stadium handiti. Imo makabva maridzawo maartist akasiyana siyana, kusanganisawo vafana vechidiki vemadhanso pamwe chete nemukuru weband vanhu vaivo baba vaShero. Asi ndisati ndakuratidzai kana kuzisai zvandoda kuratidzai nekuzisai, subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Share this video and share this video to as many people as you can, right? So kumhemberero and mhemberero dzakaitwa kuRufaro Stadium kuMbare, kwakanga kuchinakidza chaizvo. baba Shero pavakanga vachiridza pakabva paita vamwe ambuya kana kuti vamwe moms vakabva vauya vakabva vati ka1 chete regai ndikokwirawo pastage ka1 chete ndimbokuradzai zvandinazvo. Hatina kuziva kuti moms vada kutoradza vanhu hondo havanditi. Ndofunga muri kungoona vachikumbira kuna baba Shero kuti ka1 chete, ndoda kungokupinda ka1 ndiuyere ndizokuradzai zvandinazvo. baba Shero semunhu wevanhu vakabva vangoti unongouya wotiradza kapisi chete. I think baba Shero wanga watoonera kutoti zvakuda kuzoitwa panapa takuda kupinzwa muzvinhu zvakarongwa. Anyway, baba Shero vakabva vatendera mukadzi uya obva tenderwa obva kwira pastage. Mukuru weband obva tanga uro wake momuziva mukuru kuti anenge akutorova gitari rake. Momuzi yayo obva yada kusvika sele mamama sele iwe. But maZimbabweans vamuite unoziva, maZimbabweans makanyanya. Vakatamba momuzi wayo zvekuti vanhu vakavhunduka, muri kunzwa. Senyika takavhunduka, munhu wese akanga aripo akavhunduka kuti Zimbabwe ine vanhu vakasimba. Ndozvotora kusimba kukwira pastage nokuita zvakaita momuzi wayo, zvotora zvivindi zvakaoma, kusimba kwemoyo handiti. Zvadaro baba Shero vakatozomhanya kunoti chimirai but mukuzama kuda kuvharidzira nekumisa vakabva vachinobata mushengenene. Ivo vakatoti mushengenene. Rega ndinakirwe sasekuru vevanhu handiti. Mastreets muna muchimbozama kuda kutiitira sei chaizvo senyika, muda kuti tidii handiti. Hanzi vakatozopiwa Zambia naamai handiti. Amai vakatozoti zvazvisiri izvo rega ndichipawo mwana wangu chiZambia. Handisingazive zvamweni pekuti vakapiwa Zambia naamai handipazivi, but vanhu ndozvavakutotaura kuti amai ndo vakatozovapa because vakuru venyika vakanga variko ikoko, vatungamiriri handiti. So but vanhu vakazoti vakutanga kuzuma zvakawanda wanda, gumbo ravo rakazozumiwa ndo timu Zimbabwe musadaro handiti. Hamudi kuentertainiwa makaita sei. Muchingoentertainiwa zvisina basa mungozviregawo, masmall manga hana basa. Ndo vhidhiyo randangoti zokuudzai zvakanga zvichiitika kuzuva
mauto handiti zuva remadefense forces aiwa ndo zvakanga zvichiitika kurufaro stadium kuMbare uko. Ameno munofungeiwo nezvakadai also nevanhu vanongotrenda kwenguva pfupi zvobva zvatopera. Kuti vaipa vanhu maakwa kuti vakazvionerezve pane vamwe vakambovapa ava havasi kuzovaonawo here. Ameno pamwe nekuti tatotaura soka vanogona kungozodzi chirongwa chemaakwa chadzoka futi vakatofamba neakwa nekuda kwezvavakaitira nyika. Ndavanenge vazotaurawo sangosendi kuti munofungeiwo nezvenyaya iyi zviri kutrenda mumastreets zvakaitika paholiday zoro richangodarika. Munyorawo comment section nekushare this video. From Uncle Sain, the only Zim uncle. What do you think about this video I'm making today? Much love and God bless. Kana mazogare mamutare aiwa ava ndo vane chimuti zvamai manje aiwa fit and go ndo shasha kana pari panyaya ye suspension yemotikari zvakare musingakangani kuti tinoita zvakare press fitting, tinoita zvakare wheel alignment, aiwa tichitengesa zvakare mastering racks, aiwa kutaurwa unyimwa mbare dzekumusana zvaunogona kutongoita iwewe kusvika panumber 18 3rd Street mamutare yemumotomoto umo aiwa iwe wobva watono zvionera wega. Usafambe nemotikari iri kuita sengoro yave kuda kuwa. Aiwa famba nemotikari yakasimba yaunotemba kuti kana toenda zvinongoitwa badzi kana suspension yako yakasimba uye suspension yako inongosimba badzi kana ichinge yagadzirwa ne fit and go.